Kana tichimba atitangi nekugona. Tenana, tenana te. Kana tichimba atitangi nekugona. Tenana, tenana te. Tinoti tenana, tenana te.
Tinotenda imwari mangwanani ano munyasha dzenyu matipa uchipo choupenyu matipa nyasha dzerwendo makagona ndimi mwari kuronga kwenguva ukwedu vanhu asi kubudirira nekuzadziswa tinopambiri kwamuri ndimi maitendera kuungana togamuchira kuti amutitendere kuunganira pasina imi mukasimudza munondo munoziva kuti unodzokera wakabaya mazviita mutsvene wavatsvene nekuti unganidza kunyaradzana kusimbisana parwendo urwu nehama nekuda kwehama dzakatungamira kukokorodzano tsvene munamato wedu mwari kuti murambe muri kunyaradza mhuri ino murambe muri kuvapa simba hama neshamwari mukukutana ikoku tauraiwo nesu mwari titirewo zvakanaka tinosarenda purogiramu iyi mukati mamavoko enyu kuti muchititungamirira mwari wamasimba ose mumaspeeches ose nepurogiramu yose imi mwari zvichigonekwa mbiri ngaipuwe kwamuri isu tichaona mukana baba wamasimba ose wokutaura nokushumira asi mazita edu ngaaderedzwe kuti mupuwe chinzvimbo chenyu tiropafadzei nekutirangarira mutauri wega wega nevakaronga kune pfuma zhinji yakaparadzwa vachiita kuti zuva iri ribudirire kune vari mumugwagwa vari kufamba ngavatungamirirwe nemi vakatapudza pavakatapudza ngavawedzerwe nemi vamwe vakapa mazano baba uchenjeri iwo wakaita kuti zuva iri ribudirire unoda kuropafadzwa nemi takutendai mwari ropafadzai mhuri yose kubva kugeneration yemadzisekuru edu kusvika pageneration yevana vazukuru vari pakati pedu muzita rababa mwanakomana nomweya mutsvene amen. Chese panyika zvinoitika nekuda kwechikonzero ende zvinoitika nekuti mwari vanenge vatendera dzimweni dzenguva ndinowanzotaura kuti tinotadza mukusaziva muna ndiregerera mhosva inowanika pamunhu macheya ari pamberi pangwa anga aisirwa vana sekuru vanoremekedzwa vakaberekwa mhuri yatiri kurangarira pano muzuva ranhasi vana sekuru vekwachivasa kana varipo nana baba vemusa uno ndimi maisirwa zvigaro zviri papo saka ndinokumbirawo tiuye igare iri pedyo ndinokutsvingamidzai mese muri pano ndinokutsvingamidzai mese muri pano ini ndini hakuna kuti ini kana kuiia ndini baba asara pano ndini mukuru pano pese pano ndakazarwa 1940 ndine 82 years saka ndine urombo nokurasikirwa nehama dzangu dzese vakoma vangu vanini navangu ende ndiri kutenda zvikuru nekuungana kwamaita nechido chamuri kuita asi chinhu chihombe chani chatenda chekupedzisira pamakore andataura esaya handina kumboona kurongedzwa kwakadaro kwakaitwa kumakuva kana aripo mungwenya akamboona kunakisa kune vanhu vakaenda kare usha wavo kana aripo hakuna akamboona kurongedzwa kwakadaro so kokunoku tingangoti handizvozvo ndizvozvo asi kumakuva uko kwagadzirwa zvakanaka ndinotenda vana vangu nehama dzangu dzese nemi mese maitiro amuri kuita neataramba takadaro tese tichafa hapana asingafe but marongedzerwo machengeterwo atiri kuitwa nevana ava ndinotenda mwari ngaaramba achivabatsira amen. Gai titende baba nemashoko avo ini ndiri kunzwa kufara hazviwanzoitiki itiki kuti vanhu vaungane vaine muonero mumwe chete kazhinji zhinji tiri kuungana nekuda kwerufu nhasi hatifane kuungana takasurukirwa ngatiunganei tichifarira upenyu hwakararama nasasita wangu saka ndichakumbirawo vana vakasiyiwa nasasita wangu vave kumberi ndivaintroduce kuvanhu vanhu vavazive
nyika yatikurarama vamwe vakuzoguma vakurorana hama nehama nenhau yekuti vanhu saakugara mativi akasiyana siyana ende kuonana kwacho kwaakunetsa. Saka uyai vedu vepamberi apa vanhu vakuonei kana zvichitobvira munhu anongomira nesanzu rapi. Ndobva ndakumbirawo madzimai asabhuku vauye futi ndiratidze vanhu because ndinozointrodusa mwana mamati amai vake ndivati ngavauye pamberi apa vazivikanwe nevanhu. Mukamira neukuru hwenyu zvinondiitira nyore, mukarongana neukuru hwenyu zvinondiitira nyore. Regai nditange nekuintrodusa amai vakuru. Muvaregerera makumbo ari kuvarwadza. Mukasimudza ruoko vanhu vanokuonai gogo rodhadheka. Gogo, ndokumbira musimudze ruoko. Ndamai vakagara apa mazuva avo airira ndosaka sabhuku vanga akabwaira ipapa. Ndo amai vakuru pano pamusha. Zvakwana, dzikisai zvenyu ruoko. Amai ava vakasiyiwa nemhuri. Tikaenda kuruboshwe kwangu kuna baba vangu zita ravo rekuberekwa vanonzi Peter Dheka. Zita ravo rekubviswa hanzi Mugota vanonzi baba Rodha. Zita ravo rekugraduata futi kubva mubaba Rodha vanonzi sekuru waPeter. Rodha wacho haapo panapa, mako wacho haapo panapa. Vari kuvateedzera ndovanzo taura kuti hanzi chikomo chiremera vari kure vari pedo vanotamba nacho ndinomboita ndichipeta muswe. Vanovateera zita rekuberekwa vanonzi Podheka. Zita rekubviswa paukomana vanonzi baba Admaya. Zita rekubviswa pababa Admaya vanonzi sekuru vapo. Mhuri yavo inosanganisira inini ndini second born yavo. Kune mukomana mukuru ari kuCape Town akunzi baba Enji ane vana vairi mukomana nemusikana. Koita inini sabhuku ndiri pano ndinoitwa Taurai kana kuti baba Po. Hanzi chivere chigokurerawo murungoona zvazviri kungoita. Nerumwe rutivi ndeichi ndiri baba ndakakuberekwawo iwanguvaindiri baba ndakakuberekwawo zvingotenderera. Ndakakomborerwa ndine vana vana. Mudzimai wangu handisi kuona kuti ari papi. Ndine vana vakomana vatatu. Kana vari padhuze uyai vanhu vakuonei. Hatidi kuti vanhu vazororana hama nehama. Murungoona hwitaku iri kufamba iyi ndiye Po wacho akabva atorawo miri wasekuru weuofisa chaiwo. Anoteera anonzi Tapiwa mwana wangu zvekare. Pane musikana mudiki anonzi Tawana Nyasha ndanachiera mukangoona hamubvunzi. Kwozoita wekupedzisira achiri pamukaka mukomana. Inini ndinosira musikana anonzi Purity ari kuSouth Africa anonzi Mailiem mwana wake handisi kuona kuti ari papi mukomana. Ane musikana ane vana vairi. Kwozoti Liem ari kubudikira nepapo. Simudza ruoko mwoyo ndizvo vanhu vakuone muri kungomuonawo. Purity anozosvira Tawanda mukomana murefu ari papawo. Anonzi baba Nigel mwana wake handisi kuona kuti ari papi naadzimai vake. Ndo mhuri yaPodheka vanokakuleta matokakuleta kuti sanzu racho rakareba sei. Tichibva ipapo zvoenda pana achiera anonzi Zipora. Ndakambotsvaga kuti zvinomborevei hanzi one and only one. Yes, kana ininiwo kwangu ndine the one and only one hanyana zvinhu zvacho zvinombofamba sei. Vanonzi Zipora Dheka kana kuti amai memory
na kutimbuya jeje wachizo anza nanti mbuya jeje mbuya wa jeje mbuya wa jeje chachurungu kachakawa ningarava wanozo sila baba wangu wariparu jikipavo wanozi Moses wangu wanozi ya kuchikuru nda ingo nzgo wachungo chaura makuwa kwa mwacha awa kura kuru Machivamu ukomana wakati nja zita wakanzi babaneria awasati waba pao babaneria kuenda pao sekuru vaneva na four girls Neria Nancy Nora Natasha nechikomana wao one and only one saba saita opposite Indai pamberi vasikana vanhu vakuonei. Tichitangira kurudyi ndiye Neria. Vachiterwa na Nora. Na Nancy, sorry. Mazuva awandisa. Kozoterwa na Natasha. Nora. Oh, ndabva ndatozovhiringika. Ndandati vamire nema edges. Ndoandaanda kakrema. Duanga naka krema. Kana zvanetsa kumabasa kwedu tinombodzidza vanhu kukrema kuitira kuti zamari ribudike. Saka wozoterwa na Natasha. Natasha arusirwa na Nora. Deni comrade vari papa. Avazveshona zvakatinetsana navo. Ini ndinoda kuti taure neshona yaro tingataure nechirungu. What is your name, comrade? Vanonzi Nathan. Shona ichiri kuvanetsa. Handitika zviriko zvinowanika. Ndo muri yababa Neria. Baba Neria vanozo sira tete Catherine Beka ndachiera. Vakomana vacho vari kungotiza tiza. Minoti vanonyara here kuonekwa nevanhu. Vanonzi amai Sam. Ndikuona abva apfeka magogrosi. Anozvinzwa kati mwana wacho herawo. Anozvinzwa. Uyo muringomuona ndo ana amatuke kavo. Vanonetsa vanhu vacho ana amatuka. Kuna Sam, kuna Tafadzwa. Takudzwa. Sorry mzukuru, auye kuzoona sekuru. Vanohwanda. Havazivikana na sekuru. Hanzi kunotanga takudzwa. Koya Sam. Koya Elias kozoya Tafadzwa kozopedzira musikana musikana ndakukanganwa zita ndiregereiwo Winnet then tichibva pana Catherine takuenda pana Nora mazita aroramba achingotenderera mumhuri mamonzwawo kuti Nora radzoka zvekare Nora riyare tete Nora watinoziva muzukuru wangu ari panapo nokutenda handisi kuziva kuti kumashure uku akasirawo vangani une hwani tafara aripo here vari kutiza tiza vari kunyara tafara mhanyaonekwa nevanhu saka ndo mhuri yaka sorry mai vanora ndovadzimai vangu vari panapa ndokukwazisa mose muzita rababa mwanakomana nemweya mutsvene amen right muzukuru wangu abva asvika uyu tafara ndofunga muri kungovaona vakabereka pachirungwa saka ndo mhuri yakasiyiwa na Israel Deka ndomuri yakasiwa pano na Israel tine murume wamuri kuona pamufananidzwa tirikumurangarira muzuva ranhasi ndinonzwa kubatikana mwoyo wangu unorwadza ndikazvirangarira asi hanzi rufu murawo mufundisi vakaparidza rimwe
Yes, kandi usafunge kuti rufu rwaitika kuti rwadziswe. Asi rufu chitsidzo chakanyorwa. Mukuberekwa. Naro dhadheka ndo vanga vari gotwe. Ndo vakabva vatanga kuenda. James Dheka. Vakasiya vana vavo. Kune mukomana anonzi Brandon. Hapo panapa. Ari kunyika yaanoraramira. Kotera musikana anonzi Lisa. Hapo zvekare panapa. Lisa ane mwana. Zita, I can't remember. My somebody. Ane mwana musikana Lisa. Saka dai vari vapenyu vangu sekuru nhingi. Tozouya pane vasikana vari panapa. Pana Nhoku. Kozoita Ruva. Handichazivi kuti ndeupi neupi manja. Asi mazita ndinomaziva. Nawe kuti vanobva vaenda muzvikona tobva tavashayiwa. Ruva, rakidza vanhu vakuone. Right, ndiye Ruva uyu. Kozoita Nhoku. Saka ndo mhuri kana kuti ndo mabranches netumatwigs twekupedzisira kwemhuri yakasiyiwa nemurume watiri kuserebureta upenyu hwake panapa nhasi. Saka ndinotenda, ndinovakumbira kuti vatore zvigaro zvavo. Taurai Israel Dheka akaberekwa kana ndisingakanganise nemurume ainzi Jeremia Dheka naNeria. Neria anofana ari wevachivasa. Ndingazokanganisa nasekuru mabva matsinhira kana ndataura chaizvo chaizvo. Ndingazofara mhosva. Mukuberekwa kwavakaita sekuziva kwandinoita mumhuri iyi. Kwasara munhu mumwe chete pavana vaJeremia naNeria. Kwasara Edina Dheka. Then Jeremia haana kuterera pakubereka mhuri chete. Ane mhuri imwe yaakabereka. Zita rangu yandakanganwa zvangu. Asi ndoda kuti muvazive kuti vana ava imhuri imwe chete. Ende muchaona neuhwepo hwavo pano. Saka ndichakumbira tete Edina vasumuke. Pamusoroi, pamusoroi. Ndinokutendai mese mauya pano kuzosabureti hanzvadzi yangu, but inini zviri kundibata. Ndinokutendai. Ndinoti pamusoroi, mumba mamai vangu ini, mai vangu ndokwachivasi, takaberekwa tiri 8 vakomana vana, vasikana vana. Mumwe akashaya achiri mudiki, ndobva tasara tiri 7. Pau7 hwedu, ini ndiri mwana mudiki kune vakaenda vasina kuye vakaenda ndichiona vadiki kwandiri vatatu. Vakuru vese vakaenda ndichiona. Ndaive ndine chishuwo chekuti maybe inini ndindinogona kuzovigwa, but ndindakavaviga ivavo vese. Nemhuri yangu yese ndikaiviga, ndikasara nemwana 1. Sekusara kwandakaitawo ndiri 1. Zvinorwadza sei asikana. Ndinongoti Mwari, pahama dzangu dzasara dzakaberekwa naamai nini, mukadzi wechipiri, dai vanga vari vamwe vanhu tabatana, mweya wokutaura taura, mweya wokuitirana godo ngatisiyei pasi. Ina handina kumbofunga kuti ndingasare ndiri ndega, asi ndinotenda kuti ndine hanzvadzi yangu inonditsigira, vandakamira navo vanonzi vanhamai Pere. Pamashoko avo vanonditsigira ende vanondisimbisa. Ndinovatenda, ndokutendai mupakosi. Ndigotenda vana vehanzvadzi yangu vepano. Ndinokutendai. Ndinoda kutenda Muroora. Mayadhi muri kupi? Mayadhi maya varipo here? Mayadhi ndinoda kuvatenda mukadzi yeigamba.
Igamba mukadzi yeye ndingati kubva achirorwa achiuya pano pamusha akapiwa imba yake chese chaaidya murume wake aishanda atezvara vaishanda chaaidya chese aitoda kuti ape atezvara naamweni ake achidya pakurwara kwababa ndiye akanga akamira segamba ndaiti ndichiuya kuno inini shuva kuzoona vanzvadzi yavo nokuvafidha iye aiuya nebhasikiti aine zvekudya zvaamweni nezvaatezvara ini ndinomutenda amene kutoedwe mungandipo here chipo chokuombera ndigotenda vana vehanzvadzi yangu vepano vese ava ndinovatenda vanondikudza hazvinei ndiri munhu womukadzi vanondirespekta vana vehanzvadzi yangu imwe yakashaya musi unouno aiwaka hazvinei kuti wakapfeka dhirezi vanondionawo semunhu womurume ndinoda kuvatenda vedu wei tipewo chipo chokutenda zvese ini na kuti ndirambe ndichitaura vakundika neshungu asi kuti nhasi harisi zuva rekutema izuva rekuti tifare tichipembera upenyu hwakararama nehama dzedu idzi vari kurudyi kwangu ndinowanzoseka navo vanonditi mukoma nekuti zita rari pandiri hombe ndichivati munin'ina vanonzi sekuru baba Brian kana first name ndaakutokanganwa because tinenge tingoita namukoma mufana mukoma mufana vachiteerwa nemukoma wavo right zita rauya vanonzi Charles Deka ndo zita ravo rekuberekwa vachinzi baba Brian zita ravo reubaba vachizonzi sekuruani sekuru vanoku vane mhuri vana vavo vanenge vanosvika gumi nevaviri kana tingakanganisa ndo mhuri yekwadheka yacho yo vachiteerwa nemukoma wavo vanovaziva vanovaziva nekuti givhi dheka kana kuti baba magi zita reusekuru handisani ndaakuriziva ripo here mufakosi vanonzi sekuru vaemilia vakaberekawo shuwa nhamba ndaakuita ndichirasika muna ndiregerera kwozoita murume murefu ari parudyi pangu afa ndakangokura ndichingonzwa achinzi sekuru ana maiperi mirai nditaure vane kamotikari kavo so vane kamotikari kavo kanga kanyorwa kunzi nhamaiperi hanzi munhu mutema anofunga kuti munhu akaita motikari nhamo yapera saka vaitaiwa motikari ndinayo asi nhamo haisati yapera saka rakabva ranamira zita iroro handitya izita rivadunhurirwa rakaramba kubva pavari ndo zita ravanochedzwa naro nevazhinji zita ravo chairo chairo handinyatsorizivi right vanonzi Ishmael Deka vangwari mpurisa vanoda kunzwa nhorondehondo munozoya muchivabvunza vane mwana wavo anonzi chiera madhasa amene kuti vari pasi ndofunga kuti ngomhanyisa mhanyisa ndo vandinonyatsoziva nababa vangu tichaona vazukuru vakawandisa zvekare avo murungo vaona chihera avo chihelele right tozoenda pana ratete vangu avo ndikasapesanisa mazita vanomborova pana tete Barbara natete Sara tete Barbara sumudzai ruoko vanhu vakuonei ndo tete Barbara kwozoita tete Sara handichaziva kuti mukuru kana mudiki ndeupi asi takakura navo right saka ndo mhuri yatakasiyirwa pano najeremiya ndaita kuti zvitaurike pano because patichaenda graveyard muchanomaona makoiva omasiya mumwe kafu asara kuti kokafa vako here nasara vanga varipo ndofunga vari kumbomhanya behind the scene basa rifambire mberi ndokutendaya nasekuru nanatete torai zvigaro nekuda kwenguva dzedu ndichakumbira vatauri
vairi ndombodzosa dare kuna mufundisi vangotipa shoko nekuti kune kwavamirirwa tamboita tuma challenges munatiregerera musha muno madheka hatidi kuti vanhu vaumburuke muivhumu asi zvaitika tinoti tiregerereiwo tine urombo saka ndichakumbira amai vaisraeri vauye vazotipawo mashoko nasekuru ndaona sekuru vekwachivasa ndisingazive pane vamwe sekuru here varipo futi mhosva inoparwa vekwamusovi ndana atezvara tichazovapa nguva yavo saka ndokumbira vatauri vandataura vauye sekuru vekwachivasa kunotanga amai vemunhu kwozouya sekuru then tombopa mufundisi kune kwavari da mbomhanyira tosara tichikontinya nepurogiramu yedu tapiwa maropafadzo amai vemunhu ngavauye ihybrid munoti takazowanawo kubisi ihybrid mirai muoneka zvenyu ndinotenda pani nebasa ramuri kuita pano nekunoviga vana vangu vese vakapera ini ndina amai vaisraeri handigari zvangu muno zvekusanotaura handisanozvigona saka ndinotenda nebasa ramuri kutiitira rese pano ndigotenda zvikuru Zipora ndiye ari kuita basa rese iri ndinomutenda pano ini ndinonzi Maudi Chivasa ndiri mwana waatafurei vekumhondoro saka ndakazouyawo kuno ndikavakisa musha mangu maseke muno ndiri mugari womuno asi ndakauyawo kuholide handina hangu zvizhinji zvandingatauri ndinotenda imi madzisekuru nevazukuru nemhuri yese nekwadheka thank you ndinotenda nemashoko nezuro ndakazovati ko imimi makazosiya vana vari nherera sei ndozopedzisa kumberi uko ndokumbirawo sekuru Chivasa vauye vataure vakatiza ka nasekuru vangu vari nherera nekuda kwezvikonzero mangwanani mose vana mupakose varoora vazvikuru vana tezvararamadyira mangwanani mose varanga ndoda kutenda zvikuru kuva mhuri yakasiyiwa nemuzukuru wedu Israeri basa guru ravaita pano rekuvaka pariri mberikuwavo unovatenda zvikuru tigotendazve muroora vamagumbo kuti vana vagone kuronga zvakadaro zvinobva kumubereki imi vakashara nevana ndokutendai vana madyira ndinokutendai imana mupakosi vana baba vacho ndinokutendai nenjigere dzamakapa kuvana zvikuru handigatoma zita rekuti nini vazvikuru mese makasiyiwa nemuzukuru wavo vasina maita ndokutendai tigoda kutenda vese vauya kuzopemberera matombo evazukuru vangu avo vese ndinovatenda masabhuku amakagarisana navo nevabva kunharaunda dzakasiyana siyana vese ndinovatenda ndinotenda havo basa ramaita ndinotenda sekuru nemashoko vamwe sekuru vatya kuendera mberi vanzu vandava kutaura nebhebhi kuti ndichataura handi handisandaroora regai pane ino nguva mnandiregerera mufundisi vari kumhanya regai tipe mukana kuna mufundisi vatipe shoko tozoona kuti topfuurira sei mberi nepurogiramu redu thank you mazvita handina kwandiri kuenda shungu dzekuparidza dzinedza tobata saka ndaanchitya kuti anonditorera nguva yangu saka ndichakusiyira nguva yako yemaspeech ndibasa rangu ndaita sei ndaita no ndine imwe program but I will do justice
ndichaita kuti basa pano ndisera pera ndine vamwe vanhu vakandimirira na half two kune imwe program vadikani toda kutenda Mwari regai nditende Zipura anga achingonyanya kutendwa ndiye wandandiri in touch naye ndakambozama kuti tsvagai mfundisi ikoko akaramba mukamuona anonzi Zipura mumutende ndiye aita kuti ndidzoke kunoko akashinga kwacho ndikadzibara ndazokumbira mfundisi ndikati hamfundisi ndonyaya iripo ndakuya mudunhumenyu regai ndivaremekedze mfundisi ururu mukati meseketi ino namai mavanditenderawo kudzoka munzvimbo yandakamboshandira ndisati ndaenda kune rimwe basa ndoda kukudzawo Mwari nekusanganiswa nehama idzi takanga tiri tose tichichengeta sekuru nenguva yavakanga vachirwara ndiri kuremember ndakamboita conversation navo endende I remember mawedzi avaitaura vakarara mumba umu ne shoko ravakandiudza vachiti mfundisi munhu akafanana nemota inogona kudonha baudi asi yoramba ichifamba asi kune rimwe pati hombe rekuti ikazodonha ichafambi saka muchindoona kudai mabaudi mazhinji adonha asi injini ichiri kurana but kune nguva yekuti injini ikasiza mota ichafambi ndikanzwisisa kuti sekuru vaiti kudini mweya wavo ngauzorore murugare vadikani nditendere ndiverenge shoko ramwari randoda kuverenga hauna chisina tambo alo DJ hauna chisina tambo chiya ichi chinondipiringisha ndoda kuparidza ndichimhanya saka mukandoona ndachisiya mugondiregerera because voice racho ragara rine amplifier ndoda kuverenga kubva kuna Genesis kana kuti mavambo vamwe vanoti Genesis chapter 26 ndigoverenga kubva paverse 12 kusvika pa 25 mavambo chapter 26 ndichiverenga kubva paverse 12 kuvinda pa 25 ndichaverenga negore iro Isaka wakadyara zviyo akakowa zvakapetwa kazana Mwari vakamuropafadza akava murume akapfuma kwazvo akava nemukurumbira uye upfumi hwake ukaramba uchitutsirwa kusvika hwawandisa akanga aine boka ramakwaya akawanda uye aine vashandi vakawanda vafristiya vachiona izvozvo vakarwadziwa naye vakamugodora vakatanga nekufutsira matsime akanga acherwa pamazuva ababa vake Abrahamu ayo akanga atumidzwa mazita panguva iyoyo nababa vake Abimeleki achizviona wakaenda kuna Isaka akamukumbira kuti abve pakati pavo nekuti akanga ane simba guru kwazvo Isaka akabvapo akaenda pamupata wegera akagara ipapo Isaka akachera zvemamwe matsime akabuda mvura yakanga angocherwa akafusirwazve navafuristiya pamazuva ababa vake akaapa zvemazita akanga ambotumidzwa nababa vake asi zvino varanda vaisaka vafudzi vemombe vaisaka vakaitisana nharo nevafudzi vemombe vavafuristiya vakati imvura yedu iye Isaka haana kukakavadzana navo akasimuka ipapo akasiya akaenda kunochera mamwe matsime akasiya atumidza nzvimbo iyoyo kuti Eseki nekuti vakanga vaitirana navo akachera rimwe tsime akaritumidza zita rinonzi Sitna vakaitisana naro kakare vakaritora akasimuka akanochera rimwe rakatubuka mvura akaritumidza zita rekuti Rehoboth achiti nekuti Mwari mandinzwa
mandipa nyika ine mvura isingaperi. Zvino wakasimukapo ukapinda murenje reBerisheba. Mwari vakabva vazviratidza kwaari pausiku ihoho. Vakati ndini Mwari waAbrahama baba vako. Usatya nekuti ndichakuropafadza. Uye dzinza rako nevaranda vako ndichavaropafadza. Akabva avaka atari ipapo akarumbidza zita raJehovha. Akamisa tende rake ipapo akabva atanga kugara vano havana kuzonetsana naye. Iri ishoko raMwari kuvana vaMwari. Amen. Vatikani, ndoda kutenda Mwari ndinozvininipisa chose munguva ino yatiri kunyaradzana nekuselebreta upenyu hwasekuru nemwanakomana vakatungamira kuenda kukokorodzano tsvene yatinonzwisisa nekugamuchira kuti ndiyo nzira yedu isu tose. Ndime ndaverenga iyi intima yakajairika, intima inogona kunge ichizikanwa. Inotitangirei mumashure apo Isaka ari muranda pakati pavaFiristia. Abimeleki ariye mambo wavaFiristia. Bati ndopaya panobvunzwa Isaka aine mudzimai wake Ribheka. Kunziko wawauya naye uyu ndiani? Kuti Bhaibheri rinotaura kuti Ribheka wakanga wakanaka pachiso nepachimiro. Saka iye unoti iye hanzvadzi yangu achitya kuti vichida vaFiristia vanomuuraya vakatora mudzimai wake. Bati Abimeleki nerimwe zuva akamira pahwindo unodongorera. Obva aona Isaka achisekera achirezvana nemudzimai wake. Obva amudaidza oti wakaitire chinhu chakadai, hakusi kurezvana kwehanzvadzi nehanzvadzi. Ndobva ataura chokwadi zvikanzi ndakatya kuti ndikakutaurirai maigona kundiuraya mukatora. Zvikanzi kutonyepa imhosva hombe. Kudai pakawana mumwe wavaFiristia pakati pedu wakatora mudzimai wavo, zvaireva kuti ungadai waunza shamu parudzi rwose nokuda kwekuti wakareva nhema. Achibva ipapo Isaka anokumbira ruregero rotenderwa kugara nemudzimai wake. Mambo Abimeleki vanoisa chirevo kunyika yose kuti ani nani unobata mudzimai waIsaka naiye anodaidzwa kudare ravatongi. Saka akabva ava protected ari munyika, ari mutorwa, ari muranda munyika yevamwe vanhu. Unoziva Mwari vakakuropafadza, hazvina mhosva kuti uri pakati pavavengi. Unosimuka varipo vachizviona. Naivo vagokontributa kupfugama kuti utsike pamapendekete avo uchisimuka, nekuti Mwari vanenge vatenderi. Hondo inotangira pakuti matsime akanga acherwa nababa vavo aipa mvura kurudzi rwaIsraeri rwanga rwakamirirwa naIsaka vari pakati perudzi rwavaFiristia. By this time vaFiristia were in charge. Mukaverenga nhoroondo inotitaurira kuti vaFiristia navaIsraeri ukama hwavo hauna kumbobvira waita zvakanaka. Vaingorwa mukata raiven kuna Simon. Hondo Samson hondo yake yanga iri vaFiristia. Mukatarisa kuna David, even Goliath anga akamirira vaFiristia. Saka hondo yavo yakatora nguva refu, but apa vakava akomode akaprotectwa navaFiristia. But hondo yatanga pakuti vaFiristia vafusira matsime akanga acherwa raIsa nababa vaAbraham. Saka Abraham haasi kugona, Isaka haasi kugona kuenda kunorwa navaFiristia. Ari kungosimuka obva ati rega ndiende pamupata weGera ndonochera hangu rimwe. Imi zvamati aya matsime ndenyu, torai zvenyu ini ndoenda. Ndobva asimuka ndobva aenda ndobva anochera. Paive nemamwe anga akacherwa ipapo, ndokusiya atumidza zita iri rematsime aya kuti Eseki, nekuti tanetsana. Ndokubva aenda pamupata
sawe kera. Dupa anuona mange matsime akachirwa na babake ubva afukunyura. Nau paita hondo yevafudzi vemombe. Vanotanga nharo vafudzi vaIsaka neve vaFiristia vari kubani. Hobvunzana kuti munoziya here kuti matsime aya ndedu. Vafudzi vaIsaka vabva vati kwete aya ndemadzibaba edu. Hondo yotanga kusvika yasvika munzeve dzaIsaka. Hondo haina kutangwa nevabereki, haina kutengwa nevana, yatangwa nevarandi. Unoziva dzimwe nguva munovengana, anokuvenganisa asiri werudzi rwekwenyu. Ndomboseka hangu ndichiti vamwe vaipindirana mudzimba mukoma nemuningina bhati pavakangorora zvakamirawo. Handina zvandataura. Amen. Ndokusiya atumidza nzvimbo iyi kuti Sitina. Nekuti vafudzi vatipesanisa. Ndopaanosimuka obva aende padhuze nerenje reBheerishebha. Iri renje reBheerishebha regai ndingodzidzisa bhicha. Rine nhoroondo kavadikani, remember kuti Abraham watora mudzimai wake wechipiri uya murandakadzi. Anozozvara mwana anonzi Ishmael. Pavakanetsana vakati vava kumudzinga, anoenda murenje reBheerishebha ndokunowana tsime ari imomo risina kupera mvura, saka rine nhoroondo. But now aswedera murenje riya rababa vake rakamboponera mukoma, mwana wemukoma wake wamaiguru. Ndokubva achera tsime ipapo, ndobva aritumidza zita rokuti Rehoboth. Nekuti iye ari kuti taropafadzwa tikawana mvura isingaperi, Mwari vazotirangarira. Saka munoona kuti kune zvinhu zvakawanda pandima ino. Achibva ipapa anonovaka atari. Atari yekutenda Mwari kuti Mwari maita henyu oisa chimisikidzo chekuzorangarira kuti munzvimbo ino Mwari vakatiropafadza. But pane zvinhu zvandoda kuti ndidzidzise zviri kubuda munyaya yandaverenga. Chokutanga ndechekuti muzive vana vaMwari kuti ropafadzo inodaidza muvengi. Kana ukaropafadzwa vanhu havafari. Kana vana vako vakasimuka vanhu havafari. Amen. Kana ukaita mota vanhu vanoda kuziva kuti Mwari wakaiwanera. Amen. But chinoitika pamunhu ndechekuti munhu wega une mari kana hauna anongotaura. Uine mari anoda kuziva kuti wakaiwanera. Amen. Usina mari anoda kuziva kuti sei usina. Ndiye anonzi munhu iye. Amen. Tinodaro nekuti muromo wemunhu hautengerwe bhati. Dai waitengerwa bhatiri waimirira kuti pamwe parichatingurura pera moto anonyara. Pati munhu anoramba achitaura. Ndosaka muchono chero kaendesa mwana kuboarding. Vanoti toda kuona kuti kunouyiwa nei. Iye obva apasa nemaflying colors. Zvonzi chero akapasa togoona kuti mari yekuyunivhesiti vanoiwanepi. Wotomuona atoenda paUniversity of Zimbabwe. Wonzwa chero vazhinji vakapfuura nepasi chakabuda hapana. Achibva ipapo zvonzi chero akapasa. But mabasa muZimbabwe hamuna. Haatomboiti mwedzi asati ane basa. Wotoona akutoshanda muZimbabwe muya zvinhu zvaakufamba. Wonzwa haako kunobhadharwa here kumabasa kwacho. Kungoenda chete. Wotoona atenga mota. Pasina nguva wanzwa vobvunzana. Asi mota yacho inenge inodya fuel. Achaipaka chete achafamba nemakombi. But iye haagoni kuzoisiya. Anoramba achifamba nayo. Nekuti haina kufanana nemombe dzinotinhirwa kuenda mumunda. Ndini ndinoidhiraivha ndoenda naye pafilling station, ndodira fuel yandoda. Vakaona kuti iri kuramba ichifamba zvonzi bhati nemumhanyiro wainoita achadonha. Voona kuti hausi kudonha nekuti muromo wemunhu hautengerwe bhati. Anoramba achitaura. Ukanonoka kuroora vanotaura. Pane chiri kunetsa here muchaya?
kupa vanhu pressure. Amen. Ukanonoka kurorwa vanotaura. Zvakambomira sei mazwana. Ini ndakazodza vamwe ndikati musanyanye kutambudzika. Ukaona munhu achikupa pressure yekuti unorora rini? Unorora rini? Hazvinetse. Unomirira musi unofiwa muraini mavo. Amen. Woende opa nhamu. Wozono vakwenya kuti kozva kwafa wezera renyu munofa urini. Haningapuwa pressure ndegaka. Saka ukaropa fatso. Ropa fatso inodaidza vavengi. Munozera kuti kune vanhu vakaita manga vachirima magadheni. Vachiita kuti vana vavo vaende kuchikoro. Nhasi vana kana vakuya nemota dzakabereka mavhiri. Unonzwa vachiti vanoda. Unonzwa vachiti vanoshaina. Izvo kune hondo yakarwiwa tikasadya zvataida kudya. Tikasapfeka zvataida kupfeka. Tichiitira kuti ivo vagoitirwa zvakanaka generation inotevera. Matsime aya acherwa naAbraham. But achiitira kuti vana vake vagoitirwa zvakanaka. Ukaona munhu achishanda ari kushandira vana vake. Ndokana njudza vanhu kuti itakadzidza nemumwe mukomana akati asvika grade 7 akapasa kutidarika. Kupasa zvekutidarika tese ndobva atoti ndakumboenda kubasa. Isitotobvunzana kuti unoenda kubasa uchitadza kuenda kuform 1 zvikandora kumboshanda kuti ndisumudze vana vamai vangu. Pavanenge vapari nani ndozodzoka kuchikoro. Saka paakadzoka kuchikoro akadzoka ava munhu muhombe achidzidza nevanhu vadoko. But ari kuziva kuti inini zvandiri kuita hazvisi zvanhasi ndezvamangwana. Saka vanhu vachimuona takatanga kuimba kambo kuchikoro katakagadzira. Tikatanga kumuimbira kuti jongwe muzvitiyo, jongwe muzvitiyo. Tichiti jongwe riri kudzidza neukwana. Ndobva adzoka ndobva aitirwa zvakanaka ndobva aenda kuuniversity. Is a lawyer now, a top lawyer, ane mari dzisingaiti. Ndabvunza ndikati asi maakuita zvokutengesa mota zvakanzi ha ndedzangu. Ndikati ndiye here wataimboti jongwe muzvitiyo. Kana aropafadzwa vaya vaiti jongwe muzvitiyo vanonyarara. Kana Mwari vakuropafadza nevavengi vanofanirwa kusvika pavanonyarara. Ndosaka uchiona kuti ukavenga munhu akaropafadzwa nedenga ndiwo unoita BP. Anobva apa oenda apa. Oenda apa vana vorora, vana vochata, vovhura makambani, vowana mavhisa. Vachingoenda imi muri bhizi kunokorana tsoka nevamwe vachisimuka. Number 2. Mundima iyi ndadzidza kakare kuti chinhu chinonzi opposition muupenyu chakakosha zvisingaiti. Amen. Vanhu vanobva vavhunduka vakati asi akutaura zvepolitics. I'm a politician 100%. Amen. Every human being is a political creature. Yes. Saka imomo ngati pandinoenda kunovhota ndinosiya pari empty. Handotoisa o X. Opposition inodiwa muupenyu. Amen. Vanhu veopposition vakatombosumudza musoro rimwe gore. Vakati tisu takatanga nenyaya yekupa vanhu mhindi. Kunyange vakati tangira isusu veruling party kuzvifunga. But isu takabva tatora advantage nekuti taitonga ndobva tatopa vanhu chii. Saka opposition inogona kutibatsira kufunga patinenge tisiri kufunga. Amen. Inotibatsira kuona patinenge tisiri kuona. Ndosaka muchiona kuti dzimwe nguva dai kusina mhepo dzakauya kudzinza rekwenyu mungadai musina kunamata ino. Amen. Dai pasina mhepo dzakasumudzwa kudzinza rekwenyu mungadai musina kuenda kunguo tsvuku. But nhasi makagara apa munototi tisu katinorova ndaze yenyere dzinomwe tichiyeresa takatarisa kumabvazuva. Nekuti kune hondo dzakarwiwa kumadzinza kwenyu mukati hatichagari. Vamwe vanhu munoziva here kuti tinorara nekumuka setsuro. Tisina kumboti thank you Lord maita henyu Mwari kuti tive zvatii. But opposition ndoichaita kuti unama. One day this
zvinongomira pamba pako apo. Yes. Rikangoti hi hi. Rodi hi hi. Unozoona shashe yanga by thunder by fire in the name of Jesus. Get away. Izvo zvo zvaita kuti unamate iopposition. Vamwe vanhu dai musina kusekwa mungadai musina kusumuka ino. Vamwe vanhu dai musina kunyimwa mungadai musina kuita shungu kuti muwane zvenyu. Isu takatomboona ngoro dzadzakanzi itewo chako chokukumbira chinonetsa. Obva watongonoti haikumbirike. Zvikatipa shungu yekuti tinotenga. Haleluya. Problemu ine vanhu yaunofanira kuziva ndeyekuti akakupa anogona kukuita muranda kana akupa chinhu. Ndosaka vachiita kuti muite shungu mugane kunowana zvenyu. Izvezvi dai akukweretesa hembe zuva parakusvika pauranga uchipindai mumvuri ingarohwe nezuva. Ndiye munhu iye akakupfekedza bhutsu anokukondrola stepi hiri inofa mukafamba muchiita kutsigira kusai. Idzodzo shungu dzinoita kuti uite zvako. Saka ukaona munhu anokunyima it's a stepping stone ari kuti ita zvako. That's why saka akanga aine zvake zvavakanga vachererwa namadzibaba avo. But in nowadays dambudziko guru nderekuti tagruma vana vane usimba. Amen. Urombo hunodzidzisa vanhu kuti vave nesimba. Upfumi hunodzidzisa vanhu kuti vagovawo vari wiki vasingadi kushanda. Amen. Nekuti vanenge vari ku receiving end. Haleluya. Ndinoona vamwe baba vakanga vaine musha wavo wakanaka seuno. Vaine upfumi hwavo vaine vana vavo 4 ende vaive nemari. Baba vapa vakanga vakurwara vakati vanangu ndakutengesa imwe pfuma yangu yese mabusiness aya ndakuclose but ndichakusira imari inoita 5 million. Munhu aine mari yake anotanga business rake. Saka vanowirirana ana vakati ha mundara kuti sira 5 million chero dzimba tengesa. Akatanga kutengesa dzimba dzake, akatengesa mombe dzake, akatengesa mbudzi zvipfuyo zvose. Later ndobva azodaidza vana apa deathbed zvikanzi vanangu yai pano ndichikugoverai nhaka yandakataura. Zvikanzi munoona imba ino yandasiya iyi ndo ine upfumi hunodarika hwevanhu vose. Mari yandaitaura iya ndakaisa mubriefcase haisi mubhengi icash asi ndakaicherera pafoundation pasi ikavakirwapo kuitira kuti vanangu mugogovana mari moita zvamunoda. Zvakakosha kutora mari uchitanga chaunoti ichi ndechangu. Vana vanga vangomirira kuti kumudharano anoshaya rini tigone kuchera imba titore mari because imba haikoshi kudarika mari iri pasi. Saka vanochovha vakadaro vochovha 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 mudhara wozoshaya. Vanomhanya kuita zvose kuti mudhara avigwe. Mudhara wovigwa zvakanaka na vachingoviga mangwana acho nhumbi dzagovewa ivo havana kana kutora vakati tinodzidii tine mari yakachererwa. Saka vakazonotaura nemudhara vakazonotaura vakomakani vega zvikanzi akomana todi zvikanzi mangwana ngatipazei patibate mapiki. Vakatanga mumwe nekukone yake uyo nekukone yake uyo nekukone yake vakatidigura vakatidigura vakatidigura. Later ndobva vaonawo briefcase mumwe akabva asvika paakaona briefcase imba yatorara yapera. Zvikanzi varume briefcase riri pano akayeresa akatarira kumabhazuva ndiye akanamata ndiye akakanda nhekwe yefodya pasi ndiye. Saka vose vane zvavakaita vachiitira kuti titende musiki nepfuma yatawana. Vakaona zibriefcase zihombe zvikanzi hamudhara airevese. Ndobva vambohombera vahombera rabviswa raiswa apa harina kana kei rakangolokwa lokwa zvekuklipwa. Ndobva vabvisa kudai pavari kunorivhura kudai ndobva vaona muine tsamba
musina mari. Tsamba yanga yakanzi vanangu ndakashanda. Itaiwo zvenyu ndosaka ndapaza imba yangu. Shandiraiwo zvenyu. Nekuti taita dambudziko remagenerations anoda kureceive. Izvezvi ndikatanga kuprofita ndikati receive your car. Munosimuka imi. I receive. I receive. Tisina kushanda. Asi Abraham ari kutiudza, Isaka ari kutiudza kuti ritsime ratorwa. Andirwi navo ndinoenda kunochera rimwe. Zvondidzidzisa kuti Isaka anokunda chakanaka, chakaipa achishandisa chakanaka. Vanhasi ukamugumburisa iziso rinobvisa rimwe ziso. But Isaka ari kuti mimi maita chakai. Inini ndinonochera mamwe matsime ndoita chakanaka. Vadikani message ndeyekuti kunda chakaipa nechakanaka. Amen.